Ma bija, esse era mas eu sou já bija, eu era muito. Right, tell right this one. Sakanda bvunza ndakabvunza tiri papresident swasi yandikasenga umba kwavo ndaenda kumba kwavo ndakasvika ndikabvunza mari yangu akati mari yekundopatikaaana adaro ndopa akazonditi ndinemombe yakange yakanditunga ndichida kuti mwana wacho mombe iyo ndakandaidza murume wavo seveterinary ngati waya mundibatsira kurapa kamhuru kangu veshuwa akauya ndikasunga mombe yangu yandi ndakasunga ndizvo pakuisunhura katopedza kurapa kamhuru ndini zvendakaitsunhura ikabva yaenda konditunga mumbimu ndikaenda kuchipatara saka musi wandabvunza mari iyo ndopakabva nti iwewo wakanga wakaseta mombe yako kuti itunge chini murume wangu ikazotunga iwe ndiri pamba pavo amweni acho atoripo echitaura zvinhu zvakesvo ndikabva ndati zvakanaka mandidini mandipumba indakuendepi pamama ndikabvapo ndikazoenda kwanya bhokisi iye akungokumbira ruregere kuti asoreni ndashaisha ndasvika kwanya bhokisi ndasvika vazvinambira ndataura anya bhokisi akati anya bhokisi ndinokumbira kununurwa ndashaisha kutaura ini ndinokumbira kununurwa anya bhokisi akati tochizoenda kwabatiro mangwani sekuti anya bhokisi ikontrol yasabu akati tozoenda kwanya bhokisi tikachibvapo tikadzokera kumba kwangu hangu kumire vacho takanga takapangana kuti tinosangana na8 pabatiro zveshuwa takaenda na8 tikasangana ndini ndakati ndakasvikawo anya bhokisi ati wapo ndikasvikawo iwo akazoti munoke yawo akaziuya tikataura abatiro nyaya abatiro akati inyaya yasabu tinoita una sabhuku ivo akazouya akangota kuti ndakashaisha iwe akati makashaisha iwe asi nyaya iyi inoenda una sabhuku chiitai kuti muendepi kwasabhuku muende koziisa sabhuku kuti ndizvo zvemakadini zvemwakataura yanga iri friday iyi ndebvakati saturday sunday monday chipiri chitatu ndikasvika chitatu ndichibvunza abatiro akati and hakuna soko rabhebhu pasabhuku anova akangogara saka inini ndakanyizoti musi wefriday ngati regai ndotsvagire mushiro wakauya urikuda kudzidza nzvimbo kwamhako ndebva ndasvika kupi pasabhuku ndiri pamuyo ndakabva ndatoona sabhuku ichitosvika unemotana ndobva ndatamisa paino kutomira chitoti handanga ndichiuya kumba kwenyu akati unerati mwanga muchiuya kumba kwangu ndikati ndobva ndataura nyaya yangu ndapira nyaya akati kubva friday kusvika nhasi friday munhu wakakanganisa hasati auya kupi kumba kwangu saka imwe muchiita kuti muende mberi ngekuti haasi kunzwisisa kuti enda kupi kwasabhuku ndokopa nyaya kusabhuku chendai kwamama mosvika motaura abatiro kuti zvanzi ngaiende mberi nyaya tikazotobvapo ndikasvika ndikataura abatiro akati zvakanaka ngaiende musi wemande inoyi toku ndakazoona zvabatiro akati sabhuku azofona echiti mai waya vakazongosvika zvere pemunhu akati aiwa hana kokwamai muteku akasvika here akati aiwa hana akati chero kwangu kuno haasati adini asvika saka nyaya ngaiende pirayo
mberi. Saka ndiyo nyaya iripo. neMombe vari kurekweiwa Sumukai. bvisai maoko muomo. Halo, Bvisai maoko muomo. mune mishonga, bvisai maoko. Stai Ndinopira zvapazvo kuti chizivi. Ambiri kudara ngombe Saurombe. Mari ndatwatsi. Chi. Ida $40 yenda. Kamu. Sabi. Ari kanga na mari yenda. Hanzi muri kufunda ine mari yedaira. Aiti ndinobvunza. Hanzi munonza rini. Indonesia. Indonesia. 28 May. Anzi muonza musowa 31. unoona kudari kunokuzowa 31. Taurani. Changamire mai aya aindidaidza ndakasakurira kugadheni. Anoiti matupu kugadheni. Ndaindoshanda aindidaidza uye ndishandira hako asikandipi mari. Uye ndishandira hako asikandipi mari. Ndichindonyara ndakasakurira muna machi wese wakapera ndisikazovabvunza. Ndakazovabvunza village day kugadheni. Ndikati maikuru mari yangu yandaishanda munda. Akati handina. zvikarumana mberi mira ndiyo uchaijoinidza mune shoti nelong division asi answer it's 2x gaite long division yacho Ndashandira ndochibvunza maikuru mari yangu. Akati macho ndakabvunza. Akati ndichanyarara. Ndichizovabvunza zvemusi wa30. Ndakati maikuru mari yangu yandakasakura. Akati ndichonyarara. Ndopaakazonditeere anditeera. Akati ngatichitaurana kuti mari yako ndichakupa ndadini ndana. Ndati zvakanaka. Ndopaatanga kupopota. Yowe unondibvunze mari yako. Undibvunze mari yako kudini ndichakupa. Ndinoda kutengawo sipo. Andinawo sipo yekugezera vanhu. Upenyu hwandorarama ndohwekutambudzika ndichidini ndichishupika. Kuzvimari kicho kuti ndiwane kutengera. itigara tudosvitebekasvika avainawo mangaro kata ndokupa hedu mukana but tudotutaura kuti zvaataurawo zvezwai Zvaataura zvekuti wakanditi kwai wakamaka wakatemba. Ina ndino kutaura kudaro asi ndaibvunza mari yangu yaakandishanda yandakawashandira. Zvaakutaura ngezvenyeba handizungu wati wakatemba. Handina kudaro handizokudaro. Asi ndaibvunze mari iwo wakupinda pekuti Nozeri munoparenda here pazvekuda. Muitoka kuti jezve anomaranyanya akazvere kune komiti. Ndateera nyaya yabve komiti yochoenzanisa nyaya ndika mutokai muchiteera mhamaya muchiti sori izvo zvamakataura ndika nhasi mwakutoramba makuzopika ndopika pamberi pechitauro chokwadi anizvo tikaiteera nyaya itori maiteera mhamaya muchiti sori nemakomiti ari munhu anonesezveshongo aiti sori makazvitaura anizvo handina kuteera tinoto
ndakasara ndakagara pamba pangu handina kuatera kwese kwaanotaura ndinomuende ndakasara ndakagara pamba pangu tikaiti sekumakomiti tavabvunza kuti mamaya haazi kuya here kwamapiro nyaya ikataurika kusvikira sabhu akamirirawo kuti imimi muchazoende zvozvezvinosva sabhu ndakataura sori kuna mamaya mukati makatore murume wangu ndekudini tatu handina kuda kwese kwaari kutaura handina kuendeyo ngekuti ndandisikazimakatihandina kuda makomiti akanga aripo anozive nyaya yendeya inini ndakanunura dzanga dziri nguva dzinedzi ndakanunura vanhu vaya vachikumurirana majusi ndichiti vanhu vari kumbobhaiwa vachipopotedzana amboriani vachikumurirana majusi kukumurirana ndizoona adzika pamba pangu pamusoro ndaikumirawo mai masuku ndinoda kumuitira demonstration yakaita mukadzi pamba pangu ndinoda kuita demonstration pamustation asvika ese nekamukakagara pasi asvika akati gogoko ndikandiya akazindini mayoninina mayoni muri kunini chaitenini tampe kudare chini chemunomboite nini ayakabva andosvika pendiri ndakagara wabva agara pachituru pabharanda agara kudaroko ini ndagara naye akasvika akati mbuya bhokisi ndikununuraiwo ndokumbira ruregero rembuya bhokisi ndashaisha ndashaisha mbuya bhokisi ndataura ndisikazii mbuya bhokisi ndashaisha awarevo pambako mazvonera handina kusvika kumba kwavo ari kundinyepa handina kusvika kumba kwavo vaidi kurudo vakauya pamba pangu inini handina kusvika kumba kwavo handina kusvika kumba kwavo handina vaidi kurudo vakauya pamba pangu mosvange kuti hangu wakabvutirei mari yako yawaishanda ndayashandira mari yacho asi kundipa ana kundipa mari yako mari yakashandira kumunda kwangu ndiri $5 regai akakweta $15 akakushandira kumunda wakasakura kumunda kwangu kangani kamwe zvikazodini ndipo pendakazoti iye waiwawo wakanga akakwereta mari yangu $17 akaziti ndakutora mari yandakumba $10 ndiyo endakaenda kuzoti chindipa $10 kumba kwake iye zvecho wakandipa $10 iye wakazondira pamberi pana abatiro namaibhokisa $10 iye yes azibvuma yes sabu uchibvuma uyu haana zvari kutaura bo ava kuti ndakatumanga neunda uyu akati wamwakatende ndiyo nyaidotomba aifanaa mari ndiyo nyaidotomba yekundipuma kuti zvanzi ndakave ndakatenga kumwaka mazuva andina kudaro asi chanai ndaibvunze mari yangu yandakashanda handikamwe ndaishanda kakawanda ndaibvunziraimangara imini iwo nyaya yako ndatita kuregera kuti uitaurega bhata inaomangara urudoimangara here nyaya udoimangara here bcause uri kuda kuramba uchini kuita handisi kuida nhasi makamangarwa ndikuyamutefomu wakandipunga inoida nyaya yako iri kutonakidza ndikuti iwo wakasenze basa ubva wanyimwe mari iyoyo tinoita unotibva wati tichipedzei wobva wamangara kana toasunga usaitaura futi nhasi nyaya yekuti wakati aimumatumba manakiro hauzimbozvitaura here handina changachi handina kudaro maibhokisi wakamboenda pamba pavo handina kuenda pamaibhokisi wapinda kana koma mapiro mapiro handina kuenda asirema handina kuenda kwamapiro ndanga ndiri pamabhokisi naikurunda wakauya pambapangu changamisi aya ndi wakauya pambapangu ano zihu haunombomuona sabhuku zihu haunombotaura nao bapiro haunotaura naye maibhokisi haunotaura naye iwo acho aya haunotombotaura nao vaibvunze mari yavo vacho nyaya yekutungwa kweruoko rwaunoiziva hautoizivi
Imwe mati pakataura uyu amweni ake anga aripo. Anokwanisa kutozvitestifya kuti akataura. Hazvizi kuti anozvibvumira ese kuramba kuita murura wavo. Umwe munhu wakanga aripo besides amweni ake ndiani? Hapana. Ane kundoti. Asi wakazoenda kunana Bapiro. Kuna Bapiro wakaenda. Akatotaurwa mazwa akatarwa ndana mbuya Bapiro kutomutseura nekumudzora. Utandisi. Karibu kusoma shule bichana. Right. Murume wenye wakambora pele mombe ya veterinary officer bora pe mundu. Wakamwendea. Murume acha nivete. Ushande basa lake ngire. Wale rabeza ngwa. Ngati kwa witness number 1 aniwaga tulabadaidza ese uruzwa akabuda kuti makataura urubhadhare mbudzi mbiri dzekunyero mudara plus mo nemwana yekupumhawa unoyi plus mo nemwana yekwaripira inyaya yataida kuti titaure muno mwamuona umwe munhu akaita nyaya yakunene azongozi abhadhare $100 vanga vachamuregerera pamwe wanza akachatsva iwo urudo ngwarangwara isusu nguva yayati hatichapedzi ngwapa witness number 1 mwati ndiani? Right, my box munonga muchiuya tiri kukudai my box is right witness number what muwano Bapiro and wife. All right. Umwe ndiani? Wazulu. Anoziya kuti akata Sule muruda kuti lori. Imutudo bachira ni. Taura naye bawo. Asi ari kuiziya nyine. Muwazono tuloda awiri. Rai witness Inyaya munyika mwake. Nani kuti mukadi Pabapiro ndakange ndine muzukuru mukomana wenyu angani makanaka form 2. Unotaura unokonzera saka my box ari kutaura kuti mwakatoya ukabombera sataura Bapiro nemukadzi wacho tiri kunyarara iyo Imima muna kusvikayo then poita makanaka poita parungoda kuconfirma kuti zvakafamba sei. wazvizwa pana maibhokisi maibapiro nabapiro wacho nazivu namakanaka namambuya tineti nemawitness 7 anhu iwawo achauya kotestify iwewe chibva waenda kouya uine mombe 2 mhou nemhuru dzacho nembudzi 2 dzekunyemba kudaro wouya musi wa31 July anhu iwawo achatestify kudare muno akataura kuti wakazotaura izvozvezvo watotsva chinamatira kuti maibhokisi achinje iwo acho achinja bapiro ochinja zivo ochinja makanaka anhu iwawo ese nhaka dzavo atochinja azotaure zvouri kuti udiniwo ataura akataura zvisiri izvo uri kutsva Changamire. Like 31 July. 21 Megan. Yaizotoita kuti amweni ngapi angarimo avarutuka vakasvika kubva amweni ake uyo angariwo anozani amweni avo anozani taurisa Medium and good.
Right, saka pana anhu 6 uruzwa here iwe chinhu unakidzwa ngekuona ichi une makore mangani 32 munaona ngani ndati pana anhu 5 atiuda kodaidza kuuya mudare uno kotestify nyaya yako zvikabuda kuti ndezvechokwadi panokushatira toonana musi wateto vanimei yako ndoirutanga iyo vanhu iwowawo achasiye zviro zvavo zvanga vachiita kuuya munyaya yani yavo maimadhongo changamiro ari kupai mukana wekuti kana zveshe vanhu anga aripo munotaure mazwi ekuti zviitire zvakanaka vanhu vakazouya hamuchazvitozvikoma zviri nane mutoti henyu changamiri ndandaonyeperawo kungwarira handina kuzongwarira sori changamiri ndakazvitaura saka izvozvi izvi zvinobuda zvakanaka pamusoro aya ndiri mbuya hangu ndinoanzi anogona kuti pamwe akatotaura otozvikanganwa ndakataura kudai angoti sori ndakadini ndakataura zvotoonekwa kundoitawo zviri nani ndimbuya hangu kare wendapota haana nechiro munomona akatiteniko muromo unondoreketa kudai endi ana adoko anonge achireketerana hazi chendinoreketa chino chicha ndishisepi ndapota ana baba we ndapota ndapota maimutetwa we ndapota hangu ndapota ndiri muzukuru wacho muzukuru maimutetwa we ana adoko utaure kuti ndapota ndimbuya hangu ndapota maimutetwa ndapota maimutetwa naye ana adoko anondoti chaareketa sori maimutetwa muse iwe mzee wacho uyapa muzee kumbire nezokumbire sori apa nezokumbire sori zvekuise choto mare sori ndimbu yangu kushanise kundoreketa ana adoko sori iyi ndapota maimtetoi ndapota ndimbu yangu ndapota mbuya we ndapota maimutetwa ana adoko we batai muromo ndapota hatina nechiro mbuya hatina sori isori yangu na maimutetwa mundipe sori ndiri ndapota maimutetwa tapedza iwewe uya mutwapeto1 ivimi sabrinai mawitnesses toita nyaya zvapeto1 tapedza dara ngatiita anotinamatira